Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchizvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video. Kulaika kwauchange waita nekusubscribe kwauchaita zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hama neshamwari vanenge vasati vaona this update vanova vachibatsirika nawo nekuona. Sikuziva kwamunozvita mhuri yeZimbabwe, maupdates panapa ndinoya nawo ndakamabatanidza wainchiuya nawo ndakamabatanidza pasame video nendichitira kuti tiwane manews updates akati wandei pasame video ende ese ndichamadedemura, ese ndichamataura i2 maupdates ari panapa pathis video. So ndofunga maona headline yandashandisa, nyaya yachona ndinayo, video yachona ndinaro, ine ndikuriposta pamaupdate 2 aya andichakuzivisai. First update ivideo revanhu vanga vachita musangano wavo but vari vanhu veZANU-PF, apo pavataura kuti hanzi ZANU-PF ichatonga kusvika maneta, hanzi kusvika madhongi amera nyanga tichingotonga. Ndomutauro wanga achiitwa pavideo iyi. Nehasiri ndazvitaura, handigoni kuedzeredza kana kuzvitapudza. Maupdates aya ndofamba nawo sezvaari. So zvinoda kusiyai muchiita da kuti mutange muona video iroro. Wapedza kuona video usaskipe this update nekuti haasati apera maupdates. Ndatimbonzwei zvavanga vachitaura. Saka ZANU-PF ichatonga kusvika madhongi amera nyanga. Muchida musingadi. Ameni. Apa ndakutaura sakomanda ami. Tichashandisa inonzi command 40. Yes. Nyaya yemasabhuku waridzi wemusangano tichazvigadzira. Yes. Zvinonzwana? Amen. ZANU-PF. Vamberi naID Mnangagwa. Pasi nemhandu. Security forces. Saka PC mkuru weMaudon ndini. Saka ZANU-PF ichatonga kusvika madhongi amera nyanga. Muchida musingadi. Ameni. Apa ndakutaura sakomanda ami. Tichashandisa inonzi command 40. Yes. Nyaya yemasabhuku waridzi wemusangano tichazvigadzira. Yes. Zvinonzwana? Amen. ZANU-PF. Vamberi naID Mnangagwa. Pasi nemhandu. Security forces. Saka PC mkuru weMaudon ndini. Next update ivideo revakadzi wabuda vachiti musi wa31 hanzi hakuna zviriko, hanzi madhemo haasi kuitika ende hanzi hakuna zviriko, hanzi mukuzvirongera pasocial media, hanzi but hapana zvamuri kuita, ichireva kuti rege ndinyarare ini handigoni kujaja nyaya idzi kana kutonga. So da kukuisirai video, wapedza kuona video iwewe toda kuti utaure zvaunofunga comment section kuti boy here yataurwa apapa kuti hanzi hapana zvamuri kuita, hanzi ndezvepawhatsapp chete nepasocial media, hanzi ndezvepasocial media muchazviitira kusocial media pamhene hanzi hamuzviite. So ndongomborota zvanofuka kucomment section after wapedza kuona video ravo. Ini saHadzirari nchange nchikasika futi kudzoka neamwe manews updates. Saka ndati like this video, ndashare this video kuhama neshamwari, ndatiudzei hama neshamwari kuti kwaita anonzi Hadzirari haanonoke nemanews updates. Vataurire maZimbabweans Zvemanje manje.
zvisiri zvemadhirama zvekuchida kudzora chokwadi. Zvedemo majokes chaiwo chaiwo. chokwadi chaichoka chokwadi singambode kana drama Chisiri chekunyepa. chisiri chekunyepa. Hakuna maprotest anogadzirwa pasocial media. Hakuna munhu anoshadzira maprotest ari kudiaspora. Chatatu maprotest hatori neinesu povu. Maprotest ndevanogara vane mari vatotsvaga kudlawo. Saka iwe kana uine zhara mirira yedu protest ichazobva kuground kuvanhu. Zvaizvozvo hakuna zviriko unofira mahari. Vanhu chinozonetsa unozozvozida ndine marights. Chokwadi chaizvo chemashuwa chisiri chekunyepa. Hakuna munhu ane right yekuputsa misika yavanhu. Hakuna munhu ane right yekuchemera ndoda food yasina kuringa. Hakuna munhu ane right isina responsibility and obligation. Hakuna munhu ane right yekungofamba achidari pamusoro pemutemo. Izvi kugara tangoudzana chokwadi. Asi zvemanje tichitaura zvemadhemo hakuna. Musanyepero, musafadzana zvenhema pasocial media. Every life matters. Every Zimbabwe matters. Ngatibatanzei musoro vekucivic society, mapoliticians, mastudents unions, vanoenda kumabasa, vanhu vese vakasiyana siyana. Ngatiwane mukana wotigare pasi tione togadzirisa nyika yedu sei. Kupinda murodhi titarusha nebopoto hazvigadzirise nyika, but only strategic thinking and pragmatism will get us the Zimbabwe that we want. No need actually to go for violence when tables are there. Educated as we are, why can't we find each other? They're very some people, they've got phone numbers for each other. Why not engage? We are aging Zimbabweans. Go the civilized direction. Let's go for engagement. Any other thing is drama. Always choose conflict resolution. Dialogue as conflict resolution. Never choose violence. I choose peace. Abigail chooses peace, and you must choose peace. Thank you. Thank you.